Emerson Mnangagwa has successfully shifted all negative focus from himself to Kuda Tagore, Rana. This is what he, the Grace Mugabe accused liquidator, has been doing since the 1970s. He never does the dirty work. All that is done by small boys, the runners, beginning with the late accused of finishing the liberation fighters in Mozambique. Zanavida Mashoko Anamuda Pangwa India Kunkon's Mnangagwa has escaped State House spotlight using Tagore and was subscribe or like on the bell like Tina Mnabu Chinze. Zambian structures are now shaking in anger against one person they believe wants to take over power, turning off their eyes from the person who is already taken the nation by the neck since 1977 and is only getting stronger. 16 million people are caught up, agitated by a boasting entrepreneur, while Mnangagwa escapes untouched. Will Mnangagwa make it? And what will it take to catch him? Ndo mashikwaru kuda panapa achitsana ngora nokaona zimbabwe vachiti aiwa tikamiri nyika vemasoda mzo Mnangagwa pamana 1970s aiwa he never did the dirty work as aipa vakomana zvima-small boys kuti mufana kuexecuta these small tasks mufana kuita zvakati and panguva ine pari kuno kukonzi tikamiri wenyika achinyaswa kunzi zino shifting power kuda kwachitagwire zvaita kuti mikono nemusoro yevanhu muZANU-PF iteme ende vanhu vahedha nemusoro panguva ine sezviri kuitika muruling party ZANU-PF vachiona kuda kwachitagwire achinyatsa kupiwa upresidency on a silver platter zvinhu zvangobuda pachena and panguva ino vanhu vari kuona kuti yes they can resist but they are not so sure if they are going to make it. Mashoko ari kuda panguva ino anyasimuka kunzi kuda kwachitagwire panguva ino ndiye ava kupiwa the task kuti achiexecuta all this dirty work and the likes panguva ine kunyora kwanzi mutungamiri wenyika anosara ari safe. Imboti mafunguro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi. Pana comment section medu mafunguro enyu. Subscribe or like, hit on the bell icon.